Our scripture reading this morning is coming from the book of Luke 15. Luke 15. Luke 15 from verse 14. Luke 15 from verse 14. Mukoma Chris, how are you doing? I hope I find you well. God bless you. Thank you so much for tuning in. Luke 15 from verse 14, and I'll read. After he had spent everything, there was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but nobody gave him anything. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen and amen. Nyandi nayo mangwana na nasi, nawe mukomana the prodigal son. My lines and averenga ndachara kuti goni kudzidza kubva kwaari mangwana ne ano. Mukomana uyu aenda nyika iri kure. After aspenda zvese zvaanga ainazvo, there was famine in the land. Kwakava nenzara kwaanga ari. Then he hired himself. Ndokubva atsvaka basa. Ndokubva ari wana rekufidha nguruve. He got a job. Aenda nyika iri kure, adya mari yapera, and there was famine in the land. Ndokubva awana basa. So ndidanditaure pamusoro pechimwe chinhu chinouya muupenyu hwako uchifungidzira kuti iadvantage, but ritori dambudziko. Pane chinhu chinogona kuuya muupenyu chaunogona kuimbresa nemaoko maviri kana kuchifarira, kuchiona sesolution, yet idambudziko kana chinhu choda kuita distract you kuti uende muright place. Kare ndaingofungidzira kuti the devil always fight people achishandisa zvinhu zvakaipa, but there are times yekuti the devil will fight you using good things. Pane nguva yekuti wakaipa unokurwisa achishandisa chinhu chinenge advantage kana chinenge chakakunakira. Let me take you back to the Garden of Eden. The downfall of man yakauya mushure mekunge munhu aparidzirwa kuti audzwa kuti adye muti waasina kutenderwa naMwari kuti adye. The downfall of man yakauya mushure mekunge munhu aparidzirwa naPastor Snake muGarden of Eden. Vhangeri raita sekunge rinovasunungura kuti vagone kudyawo muchero wawakarambidzwa. Ende pavakadya, Bible rinoti their eyes were opened. Wakaipa achiadvertise the forbidden fruit unotaura anenge maadvantages. That's why munhu akagona kuita give in. Chinhu chese chisina kunaka, wakaipa anochimaketa in a better way, so that it becomes a trap in life yako and you can fall into it. Kare ndaifungidzira kuti wakaipa unofaita vanhu nezvakaipa bedzi. Gamba pane imwe nguva yekuti wakaipa unosacrifice kuunza chakanaka muupenyu hwako, but achiziva the end result yekuti chinobva chashata mune ramangwana. Kazhinji wakaipa akauya akaipa, you can run away. But he is a pretender. He pretends to be like an angel of light. But the hidden agenda is destruction. So mukomana aenda nyika iri kure, chimwe chakamukipa kana chakaisa a delay life make, anonoke kudzokera kuna baba kumba kwavo. He got a job in a foreign land. Ane basa raakawana. Kana munhu atambudzika, mari yapera, akawana basa, inenge a sign of relief kuupenyu hwake. But pane nguva yekuti wakaipa unoda kufaita chinhu chakakunakira chakakura chiri pamberi nekukupa chinenge chinokunakidza mune ranhasi, kuti uve urarame mucomfort zone, urelaxe, utadze kufunga mberi kana kuenda mberi.
handizivi kana ndiri kunzwika zvakanaka panapa. The prodigal son aenda nyika iri kure, adya mari yapera, nyika yava nenzara. There was famine in the land. He got a job. He had himself to the one of the citizens of that country. Ndokubva atanga kufidha nguruve. Maybe I'll download a little bit revelation concerning that. Mukomana awana basa, akawana basa rekufidha nguruve, to take care of the pigs. Attack iri muupenyu hwake ndeyekuti aregere kudzokera kumba kwavo kuna baba vake kune zvinhu zvakamunakira, but aite sekunge awana relief yekuti aiwa kana ndanga ndatambudzika mari yapera, at least I'm now employed, ndaane basa, ndichawana salary kupera kwamwedzi, ndichagona kurarama. But ari pabasa ipapo, he was still in need. Iye ari pabasa ipapo, he was still in need. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. Akawana basa, ari nyika iri kure, chikava chinhu chakagona kumudelaya kana kudistracta pfungwa yekuti afunge kuna baba. Verse 17 note, when he came back to his senses, which means paakatowana basa, he was still out of his senses, yet he got the job. I'll read. Luke 15:17. When he came to his senses, he said, how many of my father hired servants have food to spare? So which means zvaitika zvese kumashure zvokuti nyika yaane famine, iye ndokubva atsvaka basa, ndokubva awana basa, akatanga kushanda feeding the pigs. Zvakaitika ari out of his senses. Kureva kuti he was under attack of the devil to an extent yekuti the devil wakaita sekunge aunza provision or an answer ku challenge yake kuti agone kuwana basa in that foreign land. Ndambotaura ndikati wakaipa ane nguva yaanoataka vanhu nekuunza zvimwe zvinhu. Vakadzi vari vaviri, 1 Kings chapter 3 verse 16, vaigara mimba imwe chete, vakabirana mwana, but akabirwa mwana, akapiwa mwana, akafa, akapiwa mwana, kureva kuti zvakatotora nguva kuti azoziva kuti mwana uyu haasi wake ava mangwanani, but during the night aingoti ndine mwana. Pane nguva yekuti wakaipa is also a giver, but aine a plan or a strategy to take more from you. So ane paano sacrifice to give, iye achiziva the hidden agenda. Pane pekuti wanamata wachema kuna Mwari une chinhu chauri kutsvaka, pouya answer, but paakuda kuti ugone kusensa nekuziva kuti is this answer yabva kuna Mwari here, or it's a trap from the devil. Mark 10 verse 53. Mukatarisa murume anonzi blind Bartimaeus, when he cried out to Jesus, asati adairwa naJesu kune vanhu vakamudaira, the answer came in time, but it was not Jesus answering him. So pane nguva yekuti unochema kuna Mwari une zvauri kutsvaga nekuda, then the answer will show up. It only takes maturity for you to know, but is this the right answer, or is ndimwari here ari kutipindura, kana kuti pane chinhu chauya kuzohijack the real answer that is meant to come into my life. Kune zvimwe zvinhu zvakanaka zvisina kukunakira. Kune zvimwe zvinhu zvakanaka muupenyu, but zvisiri zvako uye zvisina kukunakira kuti zvive zvako, but zviri zvinhu zvakanaka. Iri a trap or an attack from the devil. Kuwana basa kwakaita mukomana uyu ari muforeign land, pay yake yapera, yaita sekunga iye advantage, ifavor, ka backup kekuti awane kamwe ka life, but zvese zvakaitika because he was out of his senses. Nokuti verse 17 yati when he came back to his senses,
akatanga kufunga kuna baba wake. Kunati pane mamwe mafungiro anoitika nokuti pfungwa dzako hadzisi panzvimbo. Maybe to put it that way. Nokuti kana shoko richiti when he came back to his senses. Kunati pane imwe nguva yaunofunga. Kwete nokuti uri kushandisa pfungwa. Asi nekuti pfungwa dzako dzahaijekwa newakaipa kuti uve nemamwe mafungiro. Shoko kana richiti when he came back to his senses. Wakafunga kuna baba wake. Zvoreva kuti nyangwe pakapera mari akatsvaka basa akariwana, he was out of his senses. Pane a moment, pane nguva yekuti unonzwa sekunge ndiwe wafunga chinhu. Gamba pane mweya yahaijeka mind yako kuti uve nemamwe mafungiro. Haunogona kuzorealiza kuti handifunge mufungiro uyu, handironge izvi, handiite izvi, but uriwo wakazviita. Maybe let me put it this way. Munhu akagumbuka akarwadziswa muhupenyu anotora action, but pane nguva yekuti action yaanenge atora neimwe nguva nekufamba kwenguva anotozorealiza kuti handizvo zvandaifanira kunge ndichiita, handizvo zvandaifanirwa kunge ndichiita. Action yaakatora inhau yekuti pfungwa yake yanga yahaijekwa nema-emotions kana kuti nehasha, akaita decision. Pane nguva yekuti pfungwa yemunhu inogona kuhaijekwa nejoy nemufaro obva aita a decision inokosta upenyu hwake. I remember nditaura pane imwe nguva kuti vanhu vanogona kuenda kumafaro vachitamba vachinakidzwa, at the end mumwe anodzoka aine pamwiri. Kwete nokuti vanga vaenda kundoita izvozvo, but pane a moment, nguva dzekufarisa vanhu mukutandara nemukudii, vaenda kuouting, they come out neresult yavasina kubvira vadesire. So joy, mufaro unogona kuhaijeka mind yemunhu. Pain inogona kuhaijeka mind yemunhu. Mukomana ane nzara, changopinda mupfungwa dzake kutsvaka chekudya. So the better way ndeyekuti awane basa, ndokubva atsvaka basa in a foreign land, ndokubva ariwana. But the Bible rinotaridza kuti he was still out of his senses. But aine mufungo unenge wakati nakei wekuti rega nditsvake basa, mari yapera ndiwane kurarama. Shoko ndokubva rati when he came back to his senses, ndokubva afunga kuna baba. Kurati kune imwe pfungwa inobata pamunhu. Kwete kuti ndo mafungiro ake kana ndokuita kwake, but nekuda kwekuti dzimwe nguva ahaijekwa nepain, munhu akarwadziswa, pfungwa yake inogona kuhaijekwa nepain, zvekuti pain ndio inomumekera madecisions nemamwe mafungiro. I've seen people vanenge vakarwadziswa murelationship, quickly vanoita move on kana kuti vanoita jump into another relationship, kwete nekuti ndiye munhu waari kuda, but nekuda kwekuti ane a damage control, ane zvaanoda kuratidza kuna ex wake not kwaakabva kuti I can still move on. Ndine vanhu vanondigamuchira, ndine vanhu vanogona kundida. At the end opinda futi muabuse, iri nhau yekuti aida kuita fix the problem, kwete nekuti ndo zvaanyatsofunga, but kuti pain, kurwadziswa kwaakaitwa murelationship yaakabuda kwakamupa kuti ave nepfungwa yekuti any man or any woman who will come my way, I'll quickly jump on murelationship iyoyo to prove a point kumashure kwandakabva. Mind yemunhu inogona kuhaijekwa, 1 nemufaro, 2 nepain. So munamato wangu kuti Mwari vatibatsire, nyangwe ndikapinda mukurwadziswa, nyangwe ndikafara ndikapinda mukufarisa, may the guidance of the Holy Spirit be upon my life. Mwari mweya mutsvene ngavandichengetedze, ndiregere kusvika pakufunga nekuda kwekuti ndiri mumafaro kana kuti ndakatsamwa, but pfungwa yangu ivandudzwe neshoko raMwari, ndirambe ndichinzwa the voice of God in my life. Mukomana wakatsvaka basa akariwana,
as verse 17 of that, when he came back to his senses, which means ane zvaakaita outside the ability yemafungiro ake, pfungwa dzaaijekwa nepain, nekushaya, nenzara, nekutambudzika. But I want to show you this picture, and then I'm going to show you on this text. He got a job as a matter of fixing challenge yaasangana nayo. He got a job. Pane zvimwe zvinhu zvinouya muupenyu hwako, but nekuda kwokuti uri desperate kana kuti une a challenge, unozvigamuchira as a solution, but zvisiri izvo chaizvo zvaungada, but urongoshandisa chinhu ichocho as a way to move on, kuti ugone kungoita chimwe chinhu uite move, uite sekunge wafikisa dambudziko riripo. Let me take it to this side, iri medical. Munhu akarwara, atanga kurwadziwa aine pain, chinotanga kuuya mind make chekutanga is to deal with the pain. Saka tizotsvaga mapain killer toonwa nekudii. But the original mind, kana wane chirwere waakurwara, waakurwadziwa, une dambudziko, the best mind ndeye kutsvaka treatment uye nekuziva kuti sei ndiri kurwadziwa. But chiri temporal chaunogona kushanda nacho ipain killer. Normally mapain killer mazhinji hauencourage kuramba uchikotora mapain killers usina kuona doctor. Kuti nyaya yemapain killer issue iri temporal. But munozoona here kuti muupenyu vanhu tinorarama chilife chemapain killer more than chilife chine original treatment. Pane patinorarama chilife chekungotora mapain killer, ndikutaura zvichida murelationship, ndikutaura zvichida mune zvimwe zvinhu zvaunosangana nazvo muupenyu, instead of doing the proper of the right thing. But nekuda kwekuti pfungwa dzako dzahaijekwa nechallenge, you easily run for the pain killer. Mukomana pakuwana basa waida kufikisa nhau yekushayiwa chekudya, waida kufikisa nhau yekutambudzika paakawana basa, but still he was out of his senses. Kusvika paakazofunga kuna baba vake, kune zvekudya, kune zvakamunakira. So pane nguva muupenyu yekuti kararamiro kwauri kuita zvinhu zviri kuitika muupenyu hwako, you are trying to prove a point to somebody, une pressure chinhu zvakare chinogona kuhaijeka mind yemunhu. Unopedzisira waita zvinhu kwete zviri proper kana zviri right, but uri kuita zvinhu because there is pressure, zvichida waona achievement yaitwa nevamwe wako muupenyu, zvichida wawakakura nawo ukadzidza nawo. Pressure inogona kukusvitsa mumadeals ari dirty, ari dangerous. Pressure inoita kuti patience dzitize, uregere kutora nguva pakuita zvinhu. So kana wane pressure, you will find a way to fix things in a quicker way. Pressure haikutenderi kuoperate nepatience. Mukomana ari nyika iri kure, aine nzara asina chekudya, akawana basa. Basa iroro richinge advantage, but chaiva chinhu chaigona kumudistracta, chaigona kumuvharira, kuti aregere kuona zvakanaka, aregere kufunga zvakanaka, aregere kufunga kuna baba vake. Kune attack inogona kuuya muupenyu yekuti zvakanaka zvichifanirwa kuuya pamberi peupenyu hwako, the devil will attack you in a way yekuti pane zvimwe zvinokasika kuuya zviri lesa, zvisiri izvo zvakakunakira, but nokuti uri munhu ari desperate, you grab that. Wotozotadza kusangana nezvawaifanirwa kusangana nazvo. Alright, I'll go to the book of Ruth. Ruth auya kuBethlehem,
the first kinsman redeemer aifanirwa kumuroora, watisina zita ratakapiwa pano, akaramba kuroora Ruth. I'm sure Ruth waigona kurwadziwa, kubatikana, kunetseka, kuti ndauya wani kuBethlehem, ndashanda mumunda, sei munhu ari kunzi anofanirwa kundiroora ahead of Boaz ari kundiramba. Zvekuroorwa aitoda, but kune murume akati I will not marry her in case I will endanger my estate. Ndokubva arambwa. Kurambwa ikoko kuchiita sekunge kunorwadza, kunonetsa muupenyu hwake. But there was a better man, a better husband in the name of Boaz, who was next in line to take her as a wife. Kureva kuti Ruth akava neropafadzo muupenyu yekuti kana pauya munhu asiri havagone kuva ine relationship, panowanikwa zvikonzero zvinoita kuti agone kuzowanikwa naBoaz wake. So mulife une ma-attacks iwayo ekuti uri Joseph unogona kudiwa namai Potiphar, ichiita sekunge i-advantage pamba paPotiphar pauri kushanda, yet chinhu chauya kuzokudistracta kuti uzotadza kusvika pahighest level, highest office in Egypt, inodarika maadvantage awaigona kupiwa kana kuwaniswa namai Potiphar. Beware of good things zvinouya pa-wrong time. Beware of good things zvinouya pa-wrong time. Beware of something chinoita sekunge i-advantage, but iri plan of the devil to distract you kuti uregere kuenda pa-greater advantage yawakarongerwa naMwari muupenyu. Prophet Elisha vari pagomo paMount Carmel vakataurira muranda wavo kuchitaurira mambo Ahab, vafanotungamira, the Lord is about to bring rain, mvura yapedyo nekunaya, mambo Ahab ngavatungamire kuJezreeli. Zviri pachena kuti dai Elisha akakumbira mambo kuti ndipewo transport, ndipewo lift, mvura iri kuda kuuya, aipinda mumotoka, aipinda muchariot yamambo. Achakaitika ndechekuti wakatrusta Mwari wake, akava nepatience, akaziva kuti Mwari vandipa this vision, vane simba, vane nyasha dzekuti ndigone kutungamira ahead of Ahab ane machariots, ndikasava ne-beggar mentality, ndimirire hangu Mwari. So Ahab wakatasva mabhiza ake ndokubva aenda kuJezreeli. Bible rinoti, and the spirit of the Lord came upon Elisha. Mweya waMwari wakauya pamusoro pemuprofita, akava nesimba. Mwari vakamupa speed. Mweya waMwari wakauya pamuprofita, Mwari vakamupa speed. Maybe I need to read. That's 1 Kings chapter 18, verse 46. The power of the Lord came upon Elijah. Tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. Elijah ari paMount Carmel akataurira mambo Ahab kuti aiwa endai henyu, mvura yapedyo kunaya. Iye haana transport, haana chekufambisa, but une trust nebelief yokuti Mwari wangu handitendere kupinda mudambudziko, handinganaiwe nemvura yandaprofita. Mambo Ahab ndokubva vatora the chariot ndokuenda. Verse 46, the power of the Lord came upon Elijah. So pane nguva yekuti unogona kukumbira lift, iro simba raMwari richida kukupa speed inodarika lift yawakumbira, nokuti mauri mashayikwa patience. Unogona kukumbira bhasikoro, Mwari vachida kukupa Lamborghini yekuti usvike kwauri kuda kusvika, but nokuti uri munhu aleka patience mulife.
Elijah akataurira mambo kuti endai mvura iri pedyo kunaya. Mambo vari munzira vachitoenda vakashamiswa kuti pavari kutosvika kuJezreeri vanosvika Elijah ariko. Chikonzero wava nepatience uye nekutrasta Mwari wake. Mwari ndokubva vamupa speed inodarika speed yemachariots. But pane nguva yekuti ukaona vamwe vane machariots woleka patience, pressure inokuisa muzvinhu zviri dirty, muzvinhu zvisingakupe kubudirira kana zvinhu zvinokusvitsa musina kunaka, nokuti waita pressure nelife, hauna patience uye hauna trust naMwari. Elijah wakasiya machariots. Elijah wakasiya machariots nekuda kwokuti Mwari vakamupa speed. Those who wait upon the Lord, vanomirira Jehovha, vachapiwa simba itsva, vachabhururuka samakondo. Those who wait upon the Lord, vachapiwa simba. So, nyaya yandinayo nhasi inyaya yekuti Mwari ngavatipe meso emweya, or a discerning spirit, mweya wokunzvera. Why? Nokuti kune zvimwe zvinhu zvinouya muupenyu hwedu because tiri desperate zvatinogona kuita grab or embrace with two hands. Zviri zvinhu zvauya to distract us from something bigger and greater chinozofanirwa kuuya mune ramangwana. The prodigal son aenda nyika iri kure, mari yake yapera asina chekudya. He got a job. Asi basa iri akariwana when he was out of his senses. Why? Because verse 17 yati, when he came back to his senses, wakafunga kuna baba wake. Which means pane imwe pfungwa inorarama mumunhu nokuti atori out of his senses or out of her senses. But iye asiri kuzviziva. Why? Nekuda kwokuti pressure inokudzivisa mafungiro ari normal. Pain inokudzivisa mafungiro ari normal. Joy, mafaro, anogona kukubvutira mafungiro ari normal. Woita chinhu chaunoona sekunge chakakunakira, yet chine consequences in the future are more dangerous. Imagine this guy kuti basa nyangu akariwana, but Bible rinoti anga asina chekudya. Waito desire kudya zviri kudyiwa nenguruve. He got a job, yes, but still pabasa iroro he was not a happy man. The blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Ropafadzo yaMwari inopfumisa ende uye haina kuchema. People of God, hear me very well. Pane chinhu chinouya muupenyu seadvantage. The devil mugarden reEden akauyawo nemessage inosunungura vanhu kuti vadye nyangwe muchero wakarambidzwa, zvikaita sekunge zvine maadvantages inazvo, but achiziva kuti pane nguva yekuataka munhu negiving, pane nguva yekuataka munhu negift, pane nguva yekuataka munhu neblessing. Kana munhu asina mweya wokunzvera, tikatarisa murume anonzi Gehazi. Gehazi chakaunza maperembudzi kumhuri yekwake, inhau yezvipo zvanga zvauya naNamani zvaakatevera. Gehazi chakaunza maperembudzi kumhuri yekwake, magifts. Ane zvipo zvaakatevera kuna Namani, zvikava ekesi kufamily yekwake. Handizivi kana ndinoziva zvakanaka. Ndiri kuti kudii? Mulife pane madecisions atinoita, kwete nekuti ndo pfungwa dzatanyatsogara pasi tikafunga, but because tiri mupain,
munhu ane kakurwadziwa ari bhita anotofungawo, but pfungwa yake inenge iri corrupted nebitterness. Pfungwa yake inenge iri corrupted nebitterness. Miss Holloway, thank you so much for tuning in. That's Lee Chiome from Australia. That's my daughter there. God bless you. Thank you so much for tuning in. My situation, you're welcome. May the good Lord bless you. My Gwindi, God bless you. Ernesto, how are you doing? How's Mozambique? Thank you so much for tuning in. My Chikukwa, you're welcome. God bless you. Margaret Mahuka. My Chikuni, how are you? God bless you. God bless you. My Masha Mombi, that's Joelene. God bless you. Thank you so much. So happy to see you online. So happy to see you online. My Jojonya Utore, my William Chigwindi, God bless you. Thank you so much, people of God. So happy to see you. Mukoma Nyaungwa, God bless you. Thank you so much. God bless you. So, naoya ndinayo nasi. Ndekuti kune zvimwe zvinhu zvinouya muupenyu hwako. Sekunge zviri kugadzirisa dambudziko riripo. But ritoriwo dambudziko riri kuataka zvakanakisa zvifanira zvichiuya muupenyu hwako. Kana mukomana uyu the prodigal son akawana basa munyika iri kure nekuda kwekuti kwakune nzara, kuwana basa uri munzara uri mukutambudzika inenge solution yekugadzira situation yako. But chachitova chinhu chiri kuda kudistracta the mind iri yakanaka yekuti afunge kudzokera kunda baba vake. Muupenyu kune zvinhu zvinouya seanswer padambudziko, but kari ka blockage to the original answer yarongwa naMwari to come into your life in the future yako. Blind Bartimaeus adanidzira kuna Jesu, haana kupindurwa naJesu, akapindurwa nevanhu vaitevera Jesu. Vakauya kwaari vakati be quiet, vakamunyararidza. Vari kuda kutora advantage yekuti ibofu aone, saka anogona kungofungidzira kuti apindura ndiJesu wacho. So answer iyo yakauya in time, but iri wrong answer. So hazvireve kuti answer ikauya in time ndiMwari vari kukupindura. Ayo unofanirwa kuva une mweya wekunzvera, a descending spirit. Answer ikauya in time, make sure une mweya wekunzvera wekuziva kuti ndiani ari kupindura. Mukomana munyika iri kure kwaine nzara, mari yake yapera, akawana basa. But opportunity ya employment iyoyo was still a trap pa downfall yake. Kusvika Bible razoti he came back to his senses, akafunga kuna baba, akadzokera. Kune ma-solutions atinosangana nawo muupenyu tafesa ma-challenges. Atinofanirwa kuva nemweya wekunzvera yekuziva kuti ndiMwari here vandipindura mudambudziko randiri, kana kuti trap is the devil still attacking me, but auya nenzira andinogona kuita embrace nekugamuchira because I'm so desperate. Kuva desperate kunoita kuti mind yako iwe corrupted to an extent yekuti you accept whatever comes your way. Wakambozvidiscover here kuti kana uine nzara, chero chikafu chinonaka. Kana uine nzara, kana kuti uri munhu wekushaya, chikafu chipi nechipi chinotesta zvakanaka. Kana usiri palevel yekusarudza zvaungadya, chese chaunenge wawana kuti udye chinokunakira. Ndaiseka nezuro nemafriends angu tichimbodiscussa kuti patati tiri kuchikoro guys, tiri kuchikoro isusu taitipa break time, taitenga half bread, half a loaf, taichekesa half a loaf, 3 boys, torova tuchida kana tine mari torova nemafreezes, kana kuti taitorova half bread yakadaro zvekunyobvora zviye muchidya pa break time. Chingwa ichocho chainaka, chingwa ichocho chainaka, kwete nokuti chinonaka chakadaro, but mind yako ikagara yazviudza kuti ndiri wokushaya, handina choice, taste inocorruptwa. Ma-taste buds ako anoresponda kupoverty. Let me put it that way. Ma-taste buds ako akakontrolwa nepoverty, unonakirwa nezvinhu zvisinganaki. Ameno kana pane anogona kurelata nezvandiri kutaura izvi.
kune zvinhu zvisinganake zvinokunakira nokuti uri musituation isina kunaka. Matest buds chaiwo kana nhamo yabata anokontrolwa nepoverty kusvika palevel yekuti unonzwa kunaka kwechinhu chisinganaki. Why? Nokuti uri wekushaya. Inhau yekuti mind ikava corrupted inocontrola everything, even the way you see things. Ukaona nekupfeka kwataita tichitozvinetseko tinenge takachena takazodii, pane nguva yekuti ukaona dressing yako yekare unosvika paunozunza musoro kuti mukore uyu akomana taitonzwa kuti atakachena. Yes, yaiva nguva yacho nemaonero acho. I usually relate this ku generation inobva pandiri zvichienda kumusoro mwafana vangazizive. Kare kunwa drink, especially anenge madrinks Coke, Fanta or what, tatisinganwire kuti irefreshment. Madrinks ainwiwa on special occasions. Saka drink raisvika parinonaka. Wainzwa kure kudhara vachiti Coke yekudhara yanga ine power. Coke yekare waiti ukanwa so wainyatsodzora. Semazuva ano hadzisina power. One thing chandakadiscover, havana kuchinja my ingredients ekugadzira Coke, but munhu ndiye aimprove kusvika palevel yekuti he can now drink Coca-Cola at any time, at any day. Long back ukainwa maybe pa Christmas or ukainwa warwara kana ukainwa pa Independence, 3 occasions idzodzo ndopa unosangana neCoke, kana pa party 4 occasions. Zvoreva kuti uri munhu wekuti system yako haina kujaira chinhu ichocho, saka unoreacta in a different way than munhu asvika paanojaira chinhu ichocho. Kureva kuti poverty, kuoma kwezvinhu kunocorrupta mind kusvika palevel yekuti everything, maonero aunoita zvinhu, matauriro aunoita, kureleta kwaungaite nevanhu kuri kubva pakuti pfungwa yako yakagadzikana here. Ndiri kuti kudii? Mukomana ari kuforeign land, ari kunyika iri kure, aine nzara, akawana basa. As verse 17 ndokubva yati when he came back to his senses, akawana basa sei pfungwa dzisiri panzvimbo. Zvinoita kuti pfungwa dzinombohijekwa nepoverty, pfungwa dzinohijekwa nejoy, pfungwa dzinohijekwa nepressure. Saka unenge wakuita zvinhu kwete nekuti ndiwo uri kufunga, but pressure inomolda mafungiro. Ukanzwa kuti ndasara, vamwe vangu muhupenyu vaachiva, ndasara, vamwe vangu vari kufamba nemota dzakanaka, ndasara, vamwe vangu vari kuchena, that pressure inokupa kuembrace even dirty deals for the sake yokuitawo stand among your friends as somebody ari kuachiva kana kuita zvimwe zvinhu. Vanhu vanosvika pakupinda murelationship isiriyo nekuda kwekuti ane pressure naex wake, akamuti hausi right, hauna mbonaka, hauchishi, wakazodii atukwa, anongeta jump in a relationship just to prove a point kuti pamarket ndichiripo, ndichiri kutodika, ndakazodii. Pressure inoisa vanhu even murelationship isiriyo. Pressure inoisa vanhu even mumadate deals. Munamato wangu uye ngauye munamato wako kuti Mwari handidi kuti pressure yeupenyu indipe mafungiro, asi ndaakuda kuti pfungwa dzangu dzivandudzwe neevhangeri yenyu. Romans 12:2, your mind must be renewed by the word of God. Handidi kuti nyangwe kufara kana kuti kufarisa kana kuti joy zvicorrupte mind yangu to an extent yekuti ndinoita madecisions, ndinoita zvimwe zvinhu muupenyu nekuti ndiri munhu akafarisa. I'll give you a picture yemunhu akambofarisa from the text. Mambo Herod akaita party, birthday party, mwanasikana ndokubva atamba, anakidzwa nekutamba kwaita mwanasikana ndokubva amuti taura chero chaungada, whatever you want, chero chaungada.
even half of the kingdom of the empire I'll give you. Musikana ndokubva ati ndiri kuda musoro waJohani. Kufarisa kwakaita kuti Johani aurawe, nokuti Herode wakatadza kunyatsogara pasi woona kuti igift yerudzi yekuti munhu atamba afara ndamuoffer anything chaangade mukingdom, but he wants somebody to die. Kureva kuti kune vanhu vanofa nekuti kune madecisions akaitwa mukufarisa. Herod nyangwe aitya nekurespecta John, but John wakasvika pakufa in the hands of Herod nekuda kwekuti ane decision yaaita mukufarisa kwake. Kufarisa kukakorrupta mind kunogona kukonzera nyangwe nerufu. Kutsamwisisa, kurwadziwa, pain ikakorrupta mind kunogona kuuraya munhu kana kukanganisa vanhu. I remember pataita malessons ekudriving, zvinhu zviviri zvavakatiudza mainstructor ndeyekuti kana wakafarisa don't drive, kana wakatsamwisisa wakagumbuka don't drive. Zvinhu zviviri izvi. Why? Because madecisions auchaita pakudriva uri bitter, une stress, anogona kukonzera accident kune mumwe munhu okuupenyu hwako. Kana wakafarisa unogona kukonzera futi accident kune mumwe munhu kana kuupenyu hwako. Why? Nokuti kana wakafarisa you drive anyhow, you feel the whole world owes you respect. Kufara. Kana wakatsamwa uri bitter. I remember 2014 when I lost my son, mukomana ainzi Divine. 2014 when I lost my son, ndakaenda kudomboshava kumusha ndichiendesa hembe, you know, the couch yekuti kana munhu ashaya hembe dzinopiwa vanhu kana goyo or something like that. So ndakatora hembe kuno kukwadzana ndikaenda nadzo kudomboshava. On my way back, because I was so stressed, on my way back, there was a guy anga akamira pajunction, so ndakasvika ndikamurova kumashure. Akamira, I was so surprised kuti koshamwari chiko naye. Ndabuda ndaisa apology. Bandofunga iye wakakasika kuzviona kuti this man pane zviri paari. Ndobva ndibvunza kuti chii kwakanaka here. Ndamudza no, I just lost my son, sandikubva nosiya hembe kumusha kusaka mind zangu I don't know kutofamba sei papa. I'm very sorry. And the fortunate part ndeyekuti nyangwe ndakamurova from the back, mota yake yanga ine bumper, inini malights angu ndo akatsemuka ese. Saka iye ndobva angorizana kuti no, my car ina damage, yako ndo ya damage yake, I'm sorry for that. Ndobva angoenda hake. Ndopa ndakaona kuti kumeka kwako decision kana uri munhu akagumbuka ari kurwadziwa kunogona kukosta umwe munhu kana kukosta upenyu hwako. So pese paunopinda mukurwadziwa kana paunopinda mumafaro akanyanya, your prayer must be like, Lord help me. Pfungwa yangu iregere kuva corrupted nema emotions nezviri kuitika, asi kuti imwe mweya mutsvene take charge over my life. Pain, nzara, hunger yakaita kuti mukomana atsvage basa, but still he was out of his senses. Not verse 17 yati when he came back to his senses, paakadzoka mundangariro dzake akafunga the right thing, akafunga zviri permanent zvinomubatsira than zviri temporal, akafunga kuna baba, akadzokera kuna baba vake. So kabasa kakangomuka kuti kamudistracte aite sekunge ane zvaari kuita muupenyu, gamba upenyu wakaona kwauri kuenda hana chaari kuita, but anongonzwawo sekunge zviri nani. My prayer for you today, may the Holy Ghost take charge of your mind. Whether uri mumafaro, kana kuti mupain, kana kuti mustress, kana mudepression, I pray for the blessing of the Lord and the hand of the Lord to protect you. We just lost a guy to South Africa, a musician. Vanhu pavaidiscussa vaiti, these guys, ukatarise life yake, munhu wekuti is well off, he drive nice cars, anogara neimba yake yakanaka, ane family yake, the guy was so young. So this demon called depression yakamira sei?
Here in Zim, people are struggling upenyu hwakaoma, but hauwani munhu akaomerwa kudaro achifunga suicide. Wozonzwa kuti anazvo agere zvakanaka, ane upenyu hwakanaka unogona kuyemura. Ari kuzviuraya, and they put it this way, kuti inonzi depression. That's a demon. That's a demon. Bodai chinhu ichocho chiri deu to an extent yekuti vanhu vari muzvikwereti, vari kutambudzika, vari kunetseka, vasingazivi kuti mangwana ndinodyei kana kuti ramangwana rangu rakamira sei, vari patight. They will try to push and keep on believing kuti zvichaita zvakanaka. Then somebody ari at that level yekuti zvinhu zvacho zvakanaka, he thinks life is not worth it to live. That's a demon. That's a demon. I pray every depression demon to leave you right now. I pray, I decree and I declare, every depression demon, every depression spirit, I stand as an apostle of Jehovah. I speak blessing and favor, the protection of the Lord to be upon your life, in the mighty name of Jesus. Hama dzangu, Mwari wedu kugare ngavakuchengetei, Mwari wenyasha ngavakugonesei, Mwari ngavatipe mweya wokunzvera. Pane zvimwe zvinogona kuuya muupenyu hwedu inenge advantage, chinenge chinhu chakanaka, but iri attack yekuti tiregere kufunga kuna Baba, tiregere kuva the right mind. Pressure ngairegere kucorrupta mind yako. Pain ngairegere ita take over your mind. May the Holy Ghost take charge over your mind. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Baba ndinonamata muupenyu hwevana venyu, zvavanoshuwira nekutsvaka, nguva dzinorema dzavanosangana nadzo, kana nguva dzekufara dzavanopinda madziri. Imi mweya mutsvene, nemi Jehovha, rambai makabata mufungo yavo. Handitendere Baba pressure kana marwadzo kutora pfungwa dzavo, asi kuti pfungwa dzedu ngadzichengetwe munyasha